So Ngwere Diki is the one of the youngest musician in Zimbabwe akawanirwa nyasha achiri mwana mudiki. We see kuti mfana uyu akawana favor from ma politicians, from ma preachers, nevanhu vakawanda, nema socialite akawanda muZimbabwe, even ma celebrity akawanda muZimbabwe. Tunoona vachida mfana uyu so much. Why vachimuda? Mfana uyu ane message anoimba music yake. Mukatera music yake, you find out pane dzimwe message dzaanenge anadzo adzienderana nezera rake nezvaanoimba azvienderani. So tingati imhondo here mufana uyu, tingati anogarwa nemudzimu here kana kuti kudini, but mufana uyu is the one of the youngest musician muZimbabwe. I know kune vamwe youngest vanorova zimudhanzo zvekudaro, but mufana uyu anotorova zvekudaro, anotopedzera. And type yemessage inenge iri mumasongs ake atiwani kumazimudhanzo musics mazhinji, because some of the music inoimbwa nemaZimbabweans muzimudhanzo haina message, haina zvainoreva, haivaki, inotoputsa, ndeye kujola chete, ndeye mufaro, ndeye pleasure. But this guy anoimba zvinobatika. So as you can see on the video, ana Prophet T-Freddy chiratidza kuti vari kumuda, ane anointing yekudiwa. Kune vamwe aizoti kwai anointing yemudiwa. So I think this guy ane that anointing.